Association, the patron where the National Council of the Senate President of Zimbabwe. Sakamchandona futhi shani takamire organization. Those who release one request that we got to shop and tell them. So I needed to make this very clear. So as the patron for the National Council of Disabled Persons of Zimbabwe, ndinomira ndichitanga ndinotenda kuti mauya kuno nemutemo wenyika mataura kuti parliament yakadza vanhu kuti speaker vakaisa announcement zvinhu zvinotendwa terms of section 141 ndisu vanhu vacho ndisu takaisa constitution yacho ndakamirira organization yangu ndakutaura zvinhu zvishoma nini asi ndichisupporta every other clause in its entirety from number 1 to number 22, but some of the points that I want to bring about is the issue of vice president. You know, tender kuti apasina first vice president and second vice president, and this is in line with the unity accord. Yazoonekwa kuti yakushanda ZANU neZAPU kana pakapa the unity accord same ito vice president number 1 and number 2. So it was a nationalization of the people of the South. And this clause put a personal number 1 and number 2 related to the unity. The unity accord, the unity day that you to celebrate. But you have to say unity will president number 1, vice president number 2. Shakari Zimbabwe no go to one we say go to one so it is important. In the absence of the president not being there according to the constitution, anybody must be able to assume that position, not automatically number 1 or 2. Chakare dakaona pa prices akato shani uvumende manji. Could the most performing vice president was the second vice president, Wamahati, and the first vice president akachiwa Bachiwenga. Saka kana takwenda kusarudza president vasipo, vice president wokutanga anopinda asi achi underperforma muchisiya anogona kuperforma wechitu. So that's a very important one. Yekuza equilibrium yamaunza iyo cycle is excellent. Countries are not built in short term. China is successful because of the long term vision. Here 50 years leader western anonanga vision in a short space of time. That's why China is very powerful today. My members of parliament kuti va elect vanhu vakapiwa trust kudara is still the one man one vote agenda. 1980 takazviita saka taona kuti zviri right tidzokere futi iko kunyanya macomrades vanga varipo and all that. Saka ndinotenda because ma MP vanenge vatrust kune vanhu nyaya dzeupresident down to too much controversy where there's so much hate amongst people and the Israel. So when you're building a country, there must be harmony and peace, development, unity, and the those that don't have seen. Without putting the town ye president in terms of appointing the prosecutor general. Hapana mambo ano piwa sabu kana headway anosauza wake. Saka president gawasauze timu yao. That's it. Hapana coach webora anosauze wana player. Gawasauze timu yao kupira kumajaji, kupira prosecutor general kana iwo watata. Then planning timu futi parliament irimo gonna kuimpeach president was watata. Ndakupeza. And then imo yacho yanga doctor uyekupeza sira. Ndekuti mazimamu isu my traditional leaders tagara in politics kudala pamuno pinda ini kumamwisha mnoya kwatiri munenge mchichaka kuti tikungalidzireva saka regai madzimambo ma traditional leaders vapinde politics cause nyika inoikuti isunungu panga pane chivanhu chakatiripo mana mbuya neanda mana sekuru kabui ndo unoenda kwavari vaiti kana mada kubomba vaiti divai tobombo ipapo kunasi madzimambo traditional leaders mane zodzo rekutungamirira kudhara ndosaka vamwe vacho vari kupinda havana zodzo rekutungamirira havane zodzo racho kudhara
saka ndinotenda kuti madzimambo vanenge vakupiwa mukana wekuti validi chekupedzisira. We are apolitical. Isusu we work with the party ikutonga nekuti ndiyo government. Tinobhadhara mari government mwana we ruling party. So we are not political. We work with the party ikutonga nekuti ndiyo inofoma government.